Hello, Mama. Hello, yes, mwana. And mukazenda ronona date. Handisati mwanangu. Uzenda naona. Alright, ndinoenda mwanangu, zvinzwa. Kusajaira kuona muri mamuru. Ndo zvazvakaita. Zvakaoma. Saka zviri sei? Muna zvamuri kundiitira uri kunzo kwamana kuti ndibude munomu kana kutsvakawo zvimwe zvekuita bhozi aiwa notomira mushi. Tikutoedza nepese patinogona shoba peshe. Ndangoti ndingokutaurira zvangu kana timu yaro yekumushawo yakashota. Wari kutoshaya kuroya nawo imuri kuno. In other words, ndiri kungoti muoneke. Kana baba Nyasha achingowe. Simple. Kusara kwako ndiani akafita Zamuna ndituma Jese ndinoita kubuda richidoka ndine dikita Ratovira zvinonzara yandirikita Ndibata chekudya nziri noruta Chireva ima kenda kapara Ndatireva ima kenda kaita Apa? Vamos fazer. Como vai ser assim? Apa mas? Kagak Cina. Como? Como vai ser assim? Vai ser assim. Ayo, kita sudah nanti. Como? Mau buat isi ya, mana kan TV pun, mau siapa sih? Muraura ndiazima. Unatsopedza tikotasa pane remote yacho. Ndopinda vakadai kudai handino kwaenda vakadai kusaita. Mene chirasiri. Ko handino kamwana kuzvindira mwoyo wangu umira negumbo rimwechete. Ko vari kubasa kuzvazonzi kudiko nezvenyaya yababachi. Zvakudara ungamugore. Udara ungambomugore. Watotifonera nefone yavo watori kumusha totina mombe dzavo. Zvakabawa kwazvona. Tikati kumadanirei. Zvikanzi ndakaona zvavo todinetsa. Baba wangu atoona mwanangu. Chero wawanikwa zviri nani. Vandizorodzawo mupfungwa. Chero tesitatanitsika tikati zvinonzi zvakadii. Zvakaoma. Akomana. Kana ipapo ndaakatambura mwanangu. Chitozorora zvenyima hapana. Aiwa waita zvako chero vasikana. Akomana. Maswera segodezi. Taswera. Taswera. Mamusa kutoboekana nokugara munomega mai. Ndanda kutobatwa nobvemfunga. Ndapinda mukati umu munongozowa maitira Nyasha. Anenge achingonetsa. Achimuvaraidza paya paazorara. Ndakutorara ndatozopepuka ndokunzwa kuti
maiwane munhu wari kutaura naye vamasiyawo makaswitcha off television at least dai mamasiya makavabatidzirawo vaivanawo something to watch over right inganga yakabatidzwa vavanyasha zvamai asikana ndo ungachiti maziso angu akupota achita akakurwadza pando ndibva ndaidzima zvangu bva ndaenda mberi ndakusvika iri ofisa izvozvo at least vaivarairwa dai vangu vari kumbowachawo something waita basa mwanangu chawauya kudai ini baba Anyasha mangwana uchienda kubasa tobva tangokuda kuti sochindisiya zvaku kudzokera kumusha ndafunga kudzokera kumusha mangwana zvokuti dai wanga wakurumidza kuita sei kuuya ndingadai ndinda manhano zvokwaita sei zvako kwaduka ai mai mutaura kuenda kumusha mangwana ndiri kufunga kuti pamwe hamuchatoitawo another 2 weeks muri pano ini pandiroitawo furi kubasa totendera ndichikuradzai zvatiri kuitawo muchionawo hamane shamwari zvinoona maakuti maakuenda mangwana can't understand this namai musati maenda mangwana chaiko mamhanyirei kana ivo vana Nyasha chaivo vatovaguta kutamba nemi ndigere pai kosi ndine musha wangu ini mugere pai pekuita sei zvokuti anga wakurumidza kuuya ndingadata toenda manherano zvinokwadoka handichakwanisa kuti ndingafamba zvamai asikana mabva mamhanya kudaro kuti asi zvandataura kudaro ini kana ndikanga ndaenda kumusha uko Saturday yeinei pakati pemazuva unenge uri pabasa mwanangu ndinozviziva Saturday iyoyi ndaombera mwanangu ndakumbirisa zvangu ndoda kuti uye kumusha asi unoya kumusha uku wegani kosi zvokuzongoramba wakungoti uri kubasa mwanangu rega kudaro kubasa kwenyu kwacho ikoko kusina kana paunombotonzve zvazviri kuitika mai ndezvekuti tine matenders atakahwina izvozvi macontracts manyowani so anodai nini on the ground hazvina basa uri mukuru webasa unosvira sira munhu umwe chita kuti kungoti nzvechete pane motikari kamwanangu hazvikuti azive kuya chidzoka ndapota zvangu yesu kwakanaka iri namai iwo baba Nyasha ndoanotoita kuti zvinhu zvose zvifambe kubasa amai Nyasha ndiri kutaura nemwana wangu kosi handisi kutaura nemi handitadzidziwo kutaura nemwana wangu zvandiri kuda handingabude panze kana nokuda mugomondoni kosi handida kutaura nemi ndafunga kuti ndingirikira hamai vangu vakuitawo stress munhu agara nemazuva asiri pane tuhuku twake pane tumbo Wakasa kuweka iwewe ndo kutadza weka right netizokuti 16 plus 16 appreciate udo zvechikoro tambe nemadofe hope ndezvaunenge ndanoaudza sandionoita makoyoda unotaurira peshu na mama vako nenewewe lakuti mama wangu akatusaye kuno kune musikanzwa manje ndotouya unotoira svoto umwana kasatana umwana kasatana noziva mama wangu ndagara ndoaziva tambe nemadofofofo anojaira kudya dovi ichibuda nemunzeve tambe nemadofofofo anojaira kudya dovi Wesikana wakomana nasikana zvikuratidza kuti muri kunakidzwa ndizvo haiwa zvechikoro ndo zvakanaka ko mama venyu varipo ndiri kukumbira kakumbovaona mama ukuti mama chikweyo ukuti abasa ine munhu iwe baba
Ipapana, yakun, anda kutaro tusadzoke panapa. Makadiko. Tiripe makadi mkwasha. Buda. Ipapana. Nziko mwana. Ani musikanzi wausingaiteka ni mkwasha. Ndozvinoita vakomana anda kubada kupwanya mawindo. Titarisai windo riri papapo. Vakomana. Nini ndoitwawo constable Chidhindo. Alright. Saka ndauyawo pano. Kwakanaka. Zvishoma. Munondityisa. Aiwa musavhunduke nyuma. Pane nyaya ndavingawo panapa. Saka ndati ndiuyewo ndimbotaura nemi panyaya dzakaitika mumashura. Ndaini zvemapurisa pano handichada. Murume wangu makasunga mukavharira uko. Nzoeka mama, ndonyaya ndavinga panapa. Inini ndofunga ndaimira kuti murume wenyu asete sei asasungwa. Muroona pane zvatakaitirana nemurume wenyu. Ndofunga muri kuzvizivawo. Zvamakaitirana? Alright, ndichirevera kuti ane pashoma paakandipawo ndichizama kudhifenda nyaya yavo kuti vasange vachisungwa. Saka vane mbichana yavakandipawo. Ndobva ndanosvika kubasa ndichitechi murume wenyu asikuwanika. Saka pane akabva apisa sango kubasa kwedu. Saka izvo zviso ndatopa nyato. Zvino nhai mukwasha. Imi mukutaura kuti mune pashoma pamakapiwa nababa peshenzi nanaiti handiti. Pashoma ipapo pakabatsire chiye munhu ari kujeri. Ndo pakaita kuti asanga achizosungwa paaifanira kunge akasungwa. Asi haisiriyo nyaya. Nyaya iri apa pandavinga apa. Vakuru vekubasa kwangu kana vachinge vauya, imi munongoti hamuna kana mari yamakaita sei yamakandipa. Nokuti inini kubasa kwangu mukaona idefense ndikuzama kuita kubasa kwangu. Kuti kubasa kwangu noti izvozvi nditori papfumvu. Inini ndofana kunge ndichita sei ndichipinda mukati, asi haisi problem. Imimi vakuru vekubasa vakauya makangovaudza chete kuti hamuna pashoma pamakandipa. Inini ndiri kundwisa kuti murume wenyu anga achibuda. Chokwadi mungandibatsirere mukwasha vakabuda chokwadi. Once inini ndisina kuiswa pafires chete yekungoti inini ndakachena ndinoshanda murume wenyu zveutanobuda. Chokwadi mungandibatsire mukwasha, chokwadi vanza dzishwa mungandibatsire. Musavhunduke. Chokwadi mufunge Musaka ndapega ndigare ndamhanya kunoku, saka apa ndauda kuti ndidzokere vasati vaita sei nokuti vanogona kusvika kunoku anytime. Asi murume wenyu aiwa musasha. Chokwadi. Aiwa anobuda. Mungatondinunura mufunge. Aiwa zvakanaka mama. Alright, maita basa. Munongoti hamuna kana pokumbo ndipa kana even cents. Alright. Aiwa ndinoita anobuda. Alright, maita basa. Iwe mwana womuroyi. Yimba zvongochimbira revaitinza. Sumuka uimbe chimbo chaungochimuimbira. Ndakunzwa ndiri bedroom. What did you? Puboy kuita sei kweyo. Puboy yeye ndakati ndikumuona panapa. Kashamwari kako kwaunokokera pamba panapa ikakwa ndomboda ukaona. Sumuka uimbe zvongochimba. Imba. Najaira kudya dori. Idofo. Iwe uchadya kugona ikoko. Uchadya zvimabhuku zvako izvo ndo zvauchadya izvo. Ndo zvauchadya izvo. Uchadya kugona kwako ikoko ndapedza newe. Hande reva tora chingwa chiri mudining room. Unwe zvese tiyo unwe neyako. Enda kuona kuti uchadefendwa nani baba wako avapo. Wakapusa sele. Manje nhasi waita munyama. Ndiwo amaipezvi wazodona. Ko zvinombofamba sei? Ko zvakatanga rini izvozvo? Inyaya yamai moyo ndo akandisungisa pamba pataigara pai. Hanzi waita sei? Hanzi ndakavabira zvinhu zvavo pandakanotora zvinhu pai kumba pai. Akundisungisa. Hanzi ndakabatanzana zvinhu zvavo. Wakazviita here? Kubva kuchigara ndinongambona ndichidaro. Zviri kutondishamisa kabhoza ndisati ndambozviona here. Hanzi ndakabatanidza zvinoitira uzere murume wavo here izvo zvachatombodza zviri kufamba sei. Sandonyaya vangabva vakusungisira here iwe? Handisitombozvinzwisisa zvakamira sei. Saka usevera wacho kandaugumedzi muchaii. Ewe. Wakadiwa mai. Tiripo. Wakadiwa. Vamwe vari nani? Vari sei vana mai ndinoka.
Variraiti zvavo. Ndouya navo. Ndichauya navo vachamboya mumwe musiri weekend vombonyatsotamba kumwe. Uya navo. Chokwadi. Baba Nyasha, konya iri pano. Hanzi baba Peshi vakasungwa. Baba Peshi kusungwa? Ndo watovharwa. Vakasungirwe? Kwamai moyo kuye kwavaimbogara kuyoko. Saka handiti mai moyo yangu wakambowabatira zvinhu nenyaya yekusabhadhara rent. Ehe. Saka vari kunzi pakutora zvinhu izvozvo havana kunyatsowirana mushe pamara. Iwo kwakubva unoripota fraud kupolisi. Hanzi plus assault here kuti vakazorowa moyo muroad. Zvakaoma tete. Zvakaoma. Mino baba Nyasha. Muri kutopana baba Nyasha kuti unofanira kuona zvekuita ka. Saka zvatakutongoita ndezvekuti isina imwe program yatinayo. Saka for now Manyasha vatandidzei mari. Mangosana wabatisa tichazouya tichiona kuti zvakamira sei. Alright. Pane vanoda kumbomhanyirawo zvangu program. Alright, maita basa shumu. Tiri makungopinzwa busy chokwadi 9. Aiwa. Masvika baba Nyasha chokwadi. It's okay. Tozvema kwana tichinzwa kuti zvanzi. Baba Martha kondo atakunwaka. Aiwa matiti. Apa matogona. Uzikana chikafu chacho achisitombokunya kana hani. Zvakaoma kana. Kuti uti mhepo here chiko. Inde yodrokuya tini bhedha. Mukadzi akadzipika. Hanzi pane mumwe kafuti wavakagadzira mubhedha iri newardrobe. Amene hanzi mari yachona i380. Amene hanzi mari nekumusoro. Uyo. Mamuziya ka? Angasati abhadhara? Anga asati. Vakatotaura kuti pihwa imari iyo. Tarega ndinomuona. Ega ndinomuona. Mari dzacho kedzoto. Kundo mari dzacho katikabatanza batanza yokwana zvofamba. Zvanzi namai mata. Mumbobatsirika nawo. Ingama kutopinda busy naye. Aiwa akana. Maita basa chokwadi. Maita basa mufunge. Mati zvikuitika zvikutifadza wewe. Ndakungofira lonely. Chafadza bodzana mujera kugara titesi. Hazvimbofadze kana kwavari kwacho iko kunombofadza here. Mukaenda mukanowaona zvitombonakidze. Hazvifadzi. Hazvimbofadze kana. Zvekuti ndikasangana naye mudhara ikoko. Kunzi tasangana naye mudhara ikoko. Aiwa muchanzwa izvi zvabude papo. Mudhara upi? Iye yokusungisa naitiko. Amoya. Iye mudhara moyo. Baba Mata zvimwe zvindai mangosiyana nazvo. Munovharirwa futi mukaendeswa kupolisi. Zviri nani kuti tiende tese ikoko. Bozi zvakaita soka. Ndokunzi kuratidza kuteerera. Aiwa, imi michisiyana inawo. Isusu handimukona mari. Kwangosara shoma tobhadhara baba peshirowe. Finish tosiyana nawo. Aiwa. Inini handisumura kubuda here watobuda. Asi inini mbama yangu cheteka. Anofanira kutomboiraira. Kawani. Aiwa musadaro zvinogumbura hazvo asi musagumbuka kusvika pakudaro. Hazvisi feni. Chokwadi. Mungasungisa mukanyasana basa resika kaka. Zvakaoma kana. Asi vanozonyanya mufunge. Inyaya ifanira kungopera nekutaurirana. Kanyeka sangana nebasa resa. Apa ugozvitaura vanonamata mukadzi nemurume. Ipo pasina zviripo. Aiwa chasangana zvedu. Rega inde nechitomo zvangu. Alright, manje kapu yangu ndodiko. Alright, ndotuma patience. Anoyazotora. Alright. Tarisaona upenyu hwakurarama naiti zvinoitawo here zviri kubva ndichigara newe wakambosungwa mauri muno munonakidza
ndobuda but amai moyo ndikangobuda chete hainina handifunge tikawirira upenyu hwandikurarama ndikutosungwa ndikowirira totanga maimanye ndakambosungwa here saka mauri mama unofunga kuti zvinonakidza here kana dei uri baba vaona kukona uri mama ndinganakidzwe nazvo asi maimoyo naivo shuwa vangabva vaitawo zvinhu zvakadai chokwadi nondigarisa muno mwini ndarwadziwa unoziva ameno zvinonetsa chomwe zvinonetsa saka mari yacho iri kudiwa iri kumbonziri imari munotaura navo iko vari kutotaurawo zvokuti munotaura nokonzwa kuti kuri kudiwa mari munhu anenge akaita fraud bcause vari kuita fraud yandakaita nekurova munhu amene andakarova futi amoyo here ina handichazvinzwisisa asi zvazvo kungofuremerwawo here izvo zvinonetsa baba pechiosiyawo unhu hwako iwe ndogara ndichikuudza kubva pataigara tese imwe karekta dzaunoita hadzinyatsobude zvakanaka ndinoba here ini shamisa kabhosi kubva ndichigara nawo asina mbona zvinhu zvakadai saureti bo tinozotaura ndinobuda ameno kana pane zvamuri kuita ito indobuda unobuda hako for the sake of my kids chirega ndonzwa kuti mari chemari allright wambodya handina ini rega ndotsvaga chikafu allright haina notsvaga uzongwaira kuma1 nongondigira panotengeswa sadza panzeba ziva waita basa unobuda usaite waridhi zvako allright wangaite basa Hey! Mirai baba. yakambodarasa kae munhu yacho ngatsogwana naiti kagarira parudyo adzipa iyeyo ndamuziva manje uchaenda futi una naitiwo ndikuda kukusungisa uenda futi kujerwa naitiwo twatera mwa wako iwe mkwashakani musadarokani vane asima mkwashavanekainhelakani naimkwasha musavadarokani naimkwasha vane asima ava panedzimai wangu ndikuda night panze ndinorowa nhasi oyaipi futi mubateka ambuye urumanyero ndimune murume gwara kuda iso chinzwa yambuye vatere ndati ndonzi didi ndonzani didi ndikuda kuti night abude nhasi undorowa nhasi kunzazanutaura unzazanutaure akatadza chete zvaneta murume wenyu zviuya kwambuye iwoni ndazvinzwa night ngaadzoke mwari wangu night ngaadzoke andimuzonutaura last time izvozvi zvikatenga ndaitoda kuchechi nemukadzi wangu andimuzonutaura ndakatoharaswa kutotiza mukadzi wangu mukadzi akasara akamira kutotiza monyachaida kuti unharasa apa mutoseka futi inzwai Mr. Moyo. Andimuzwa mutoseka futi. Inzwai Mr. Moyo. Amutidzidzise zvokuita isusu andiriga. Mwana uchiona tauya kudaika ndauya namai Moya vauya kuzokumbira vegere. Mufunge zvenyu mai mufundisi. Pasina kuti imimi muri munhu wandino respect. Nekuda kwekuti munonamata naamwene vangu. Dai musiri mimi mauya namai Moya. Ndaivamhanyisa nhasa